Can we put our hands together and give a standing ovation to welcome the men of God to come and give us a word. Pastor Makandiwa. Aumbo Sara wakadaro iwewe azite. Aiwa ngati vaomberere. Ndoda kupa rukudzo zvekare kuna baba naamai mufundisi. Regedzani pe rukudzo kuna na baba naanamai vedu vakatibereka, vakatirera, vakatipa Ishe, vakatigamuchidza Jesu. Tiri pano nechikonzero chokushumira kwavo, uye ndinoninipiswa zvikuru kutevera mushure mekunge ivo vataura. Toda kuti service ino ndibatsirwe naShe kuti ndichireva Mwari zvaari kuda kuti ndireve zvoga, kuitira kuti pfungwa yaMwari ibatike. Tinoziva kuti mascriptures mazhinji ndeagara ari kungoshumirwa, kunyange yakamboshumirwa asi kuzodza kwaJehovha kunosiyana, zuva rimwe nerimwe kunosiyana. Chinhu chikuru chiri kundivhundutsa kunge Mwari wakuvimbisa kuti une vanhu vaanoda kuzodza, une vanhu vaanoda kupa simba rake. Zvinhu zvandoda kutaura service ino zvinoda nzeve dzinonzwa uye kunzwa nokukurumbidza. Ezekiel chapter 47 from verse number 3 and John 16 verse number 7. Prophet Ezekiel chapter 47 3 to 11. And when the man that had the line in his hand went forth eastward, he measured 1,000 cubits, and he brought me through the waters. The waters were to the ankles. Again he measured 1,000 and brought me through the waters. The waters were to the knees. And again he measured 1,000 and brought me through. The waters were to the loins. Afterward he measured 1,000, and it was a river that I could not pass over, for the waters were risen, waters to swim in. A river that could not be passed over. And he said unto me, Son of man, hast thou seen this? Then he brought me and caused me to return to the brink of the river. Now when I had returned, behold, at the bank of the river were very many trees on the one side and on the other. Then said he unto me, These waters issue out towards the east country, and go down into the desert, and go into the sea, which being brought forth into the sea, the waters shall be healed. And it shall come to pass that everything that liveth, which moveth, whithersoever the river shall come, shall live. And there shall be a very great multitude of fish, because these waters shall come thither
for they shall be healed, and everything shall live. Thither the river cometh. And it shall come to pass that the fishers shall stand upon it from Enged even unto Englaim. They shall be a place to spread forth nets. Their fish shall be according to their kinds, as the fish of the great sea, exceeding many. But the mighty places thereof and the marishes thereof shall not be healed. They shall be given to salt. They shall be given to salt. John chapter 16, verse number 7. Nevertheless, I tell you the truth. It is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you. Todautara pamsoro pe the 4 levels of the Spirit. 4 levels of the Spirit. Chandiri ku taurira nyaya iyi chikonzero chekuti ndatumwa kunzi ndiitaure naShe. Ndikasakwanisa kutsanangura zvose, asi pandinotsanangura ipapo ngapabatwe. Ndoda kuti ukumbire kuna Jehovha kuti akupe nzeve dzinonzwa zvandakutanga kutsanangura. Ndoda kuti ti understand the importance of the Holy Spirit, how he operates. Since you are a spirit, I want to teach you how to operate as one. Tiri mweya unoda kufundiswa kuti unorarama sei sezvauri. Mazwi andingade kufamba nawo kutanga kubhuku yaJohn, chinondivhundutsa mazwi anonzi naJesu. As good as he is. Terrorists, I want you to listen. As good as Jesus is. Neparidzirwo yaanoitwa neimbirwo inoitwa nziyo nemanakira akaita. Ove nepamwe mushoko paanoti zvakanaka kuti ndiende. Kuita moment inonzi zvakatonyanya kunaka kunge ini Jesu ndaenda. Kuti iye auye. Kushanya kwa Mweya Mutsvene, church tiri kutadza kunzwisisa kuoperata kwake. Hakuna munhu uno understand anonzi munhu waMwari iye asiriwo munhu waMwari. If you are a spiritual man, you need spiritual people to describe you. Uchiverenga Bible, so many times Jesu waitorambidza madhimoni kuti regedzai kundidoma kuti vanhu vasandizive. Tine varume muBhaibheri vairwara zvekurasa mbatya vachidambura cheni, asi vaigona kumutsanangura kuti mwanakomana waMwari uyu. Jesu achidzinga madhimoni musinagogi, waikurumbidzira mweya wetsvina usati wadoma zita rake kuti vanhu vasazive. Kureva kuti munhu haambofi akaziva anonzi muzodziwa unless aine dhimoni kana kuti aina Mweya Mutsvene. If there is somebody here who is possessed with a demonic spirit, you are more spiritual than munhu asina Mweya Mutsvene.
Hakuna munhu anogona kutsanangura pastor utabwasha. Kunze kwekunge aina either mweya mutsvene kana kuti mweya wakaipa. Asina chainacho pazviviri izvi, haumbofi wakaziva rinodzi simba raMwari rinogara mumunhu. Jesu wainyararidza mweya yetsvina kuti isamusume kuvanhu. Tinozeka zvakanaka. Unotozonzwa apa muchinjikwa pai vamwe vakutoti zviro kwazvo anga ari mwanakomana waMwari. Vane madhimoni vanzwa nekuramba vachitsanangura kuti ndiye. Kana ndichigona kutora language yavo ndichikupai musina kuifunda, sei muchifunga kuti handigone kuvabvutira zvavo, mari dzavo, utano hwavo, rugare rwavo nedzimba dzavo ndichizvisa kuchechi? Pandimi pega ndo pandakada kuti muzive kuti vanogona kuzongosvika pakufa vachishamisika nemi kuti zvinhu zvavo muri kuzviwana sei. Without the Holy Spirit, we are going nowhere. Gaende kubatsirei pa. Miviri ino. Jesu wauya panyika atakura chino chibhodhi chino ichi. Chakamushungurudza kusvikira he had to fast 40 days and 40 nights. Kuti agone kumanifesta the inner man. Ndava mavhariro akaita nyama ino kuti anonzi munhu aregedze kuonekwa ari serious. Ichiparidzwa nyaya indoziva kuti makainzwa kakawandisa. I just want to bring you the practical aspect of it. I want the Holy Spirit to anoint you tonight before you go home. Atisi kufamba nema emotions. We are not trying to do this thing. He has confirmed it. Unonzi moto uyo unoburuka pamusoro pavanhu zvinoonekwa. Season ye physical cannot visible manifestation of the Holy Spirit. Jesus said the world cannot receive him because it doesn't know him, neither can it see him. Which means the Holy Ghost can be seen. You can have time na mweya mutsvene ya kufellowship, uchitaura, uchiswera mese. Nyaya anotaura anoti ndinotya. Kubhuku yaVakorinto chipiri chapter 11 verse 4. Ndinotya kuti zvichida kune mumwe akauya akaparidza number 1 imwe evangeri. Akatsanangura mumwe Jesu. Imi mukagamuchidzwa mumwe mweya. Zviri kutyisa Paulo kuti ndakutya nekuti kwaita imwe. Another gospel, another Jesus, and another spirit. Kana padai so patoipa nyika yacho yakutyisa kurarama ndava kana kwane mumwe Jesu anogona kugamuchidzwa vanhu. Pagoita mumwe mweya unogona kuzadza munhu akafunga kuti mweya mutsvene. Pakutoda power rokuvheneka manje ipapapa. Ndava mweya mutsvene chaiye. Haana wakabata rikafa riri rombe kudzungaira kunopera. Panotonzi tsvaga kune varume vana bhazari vandakapa uchenjeri kuti vagone kuita mabasa etebhenekeri. Kuzadzwa nesimba rekuti rinokutsvagira profession. The Holy Spirit doesn't come to you because you qualify. He is your helper. Muzvinhu zvose kana uchifunga kuti kana ndakugona zvese mweya mutsvene ndo pachauya, haachaui.
The moment uchigona kuziva udofo hwako nepausingagoni ndo basa rake awana basa. Anoira udofo nokusagona. The Holy Spirit takes you beyond your qualification. Uchabata zvimwe zvinhu munguva diki. Pandiri kutya ininiwo pakatyiwa naPauro handingatadze kutya panotyisa munhu mukuru akadai. Pekunge vanhu vanzwa imwe evhangeri and they have received another Jesus. And after that another spirit. Vachiti ndiye mweya mutsvene. Varume mweya mutsvene anoenda transformation isingaiti. Power rake rikaburuka pana. Pane time mweya mutsvene dzai operator in part time in the Old Testament. He could move like a cloud. Zvaizikanwa navahedheni kwete kunyorerwa mabhuku zvaioneka kuti pamusoro pavo pane shongwe yemoto usiku. Masikati kwaiuya gore zvekuti book ya Deuteronomy chapter 8 inoti ndosaka muchiona kuti hembe dzenyu hadzina kusakara. Vaifamba for 40 years. Muviri uchikura bhutsu yaikura ichitevera tsoka kuti mwana waMwari aregedze kutsika pasi. The Holy Spirit would bring life to these clothes. They would become living. Kuti sutu inokura nemunhu. Time yaari kudaiso mweya mutsvene haizi period yake. Is yet to come. Old Testament ine varume vaivata neshumba. Iri kunzi ine kubwinya kunopfuura. Topinda mu New Testament ine kubwinya kusingaperi. Chiri kundityisa inini kuona vanhu vakazorora muchechiso. Abanyaya makaparidza nezuro. Murume uya achiti, I am also a man who is under authority. I say to this one go, he goes. To this one come, he comes. Jesus said, I will come and heal your servant. And this man said, just speak a word. And Jesus said, I've never found so great faith even in Israel. Well, irikunzi greatest level ye faith yakadiscover na Jesu panyika. Yangari kuti kudi. Yangari ye munhu anoti chiregedza yakuya kumba kwangu. Chitaurai. But Jesu azviudza vanhu kuti ndo level iri pamusoro na nhasi vanhu vanongoda kushanyirwa mudzimba. Vanoda kuti mubabate zvakanaka. Udofo hwedu ini hunondinetsa pakuti baba tinogara takaudzwa neBhaibheri pane mavhesi anoti ndichakuti imimi makandiona ndine nzara mukasandipa chekudya, mukandiona ndiri musungwa hamuna kuuya kuzondiona, ndikadi ivo vachati rini wacho zvonzi pamakaitira ivavo makaitira inini. Ukono zvigogara zvakatonyorwa zvichaitika ende vanhu vagotozobvunza futi aina mamabhusira akadai ndadawo vanhu. Unoona kugara takatoudzwa nezvichaitika pajudgment day, but musi wacho vanhu vachabvunza. The Holy Spirit brings excellence into your life. Auve zungairwa, udzimirwe, upererwe namazana. Jesus is saying here, it is for your own advantage that I go. Farai kuti Jesu ngaachienda zvake. Varume nditsanangurirewo kuti pakuda kuiwa nezvakaita sei. Nyaya iri pano yokufamba kwamweya mutsvene, anofamba nemaseasons. Ezekiel wakatorwa namweya mutsvene ndokubva aratidzwa achipidzwa mutemberi achibuda nekuseri. Anoti ndakaona mvura yaiyerera ichibva mutemberi.
ona kwairi kubva yaibva mutemberi. Ichibuda mutemberi inonzi yakapimwa 1000 cubits. Ndokubva ndanzipinda nepapo ndokuona kuti yaisvika munotangira tsoka. Ndokupima another 1000 ndokubva ndapinda ndokuona kuti yanga yakuya muno mumabvi. Ndokupima another 1000 ndokuona kuti yanga yasvika muno muwest. Ndokupima futi ndokuona kuti haisisina painogona kuyerwa napo nomutumbi wemunhu. Rwarukova rwandakaedza ndikaona kuti haruyambukike ndava rwaipenga. Ndikashaya nguva hangu yekutsanangura malevels esaya, but yekupedzisira ndipewo nguva kuti ndiitsanangure ndava kuti ndinamate newe. Level yokuoperata kwaMweya Mutsvene achitanga ndeyekuti achiuya kwatiri isu. Toziva vazhinji vanotenda kuti inguva ichaitika pa 1000 years millennial reign yaKristu kuIsrael nekudini. Commentary yakanaka, but vamwe vacho vaipita fodya vachingo vakadhakwa. Commentary haitipe revelation, inotipa the natural aspect of the text. Imwe inobva yatokurambidza, inobva yatanga nekune revelation, ichibva yatanga nekuramba ikoko yobva yabudisa zvayo zvenyama zvisina Mwari. Asi kunyangwe zvikave ndizvo, ndichatsanangura kuti sei zviri nhasi. Mweya Mutsvene achiyerera semvura. Ezekiel unoti ndakapinzwa ndikaona kuti iri kuperera munhu uku ichiyerera. Kwaienda rukova iri kuratidza kuti iri kuwanda nekureba kwerukova instead of kupera kwayo. Hazvimo mutsika dzerukova izvo, inowanda kwainobva. Ezekiel anoti ndichiona kuti inosvika muno, ndokupimirwa futi zvikanzi swedera, ndokuona kuti yaamuno, zvikanzi swedera futi ndokuona kuti yaamo, swedera futi akati makuda kundiurayisa nemvura, zvikanzi chidzoka. Time iyoyi manje unoona kuti kana Mweya Mutsvene akuuya semawira akaita chaakatanga nacho, Jesu waiziva kuti pasina Mweya Mutsvene chechi yandasiya haina kwainoenda. Pasina Mweya Mutsvene, kana usina Mweya Mutsvene usabatwe nehope, uri kuriska life yako. Make sure you have received the Holy Spirit before you leave this place. That's a very, very dangerous game. Power in rakatanga mutsoka, kunotangira tsoka uko. Kwacho kunofamba ikoko. Kwacho kunonzi munhu kana achinzi afamba ndokwashanda. Ndokwaanotanga nako, ndopane repentance vabereki yekuti Mweya Mutsvene kana achinge achiuya atirambe tiri panzvimbo imwe chete yatakatangira. Iyo inonzi church, ivara rinobva panonzi ecclesia, the outcalled ones, takadeidzwa kubva pakati pavo, tine rwendo, tine kwatakabva. Abrahamu achinzi ndakuda kukuropafadza, asi condition inoti shandisa tsoka, ibva pakati pavo uende kunyika yandichakuudza, ugoona zvandinoita. Ipapa pega manje pakunge Mweya Mutsvene akuda kutanga nemunhu, atange nesu zvimwe zvese pakumbobva patisina. Ndosaka pachinzi neBible has transferred us from the kingdom of darkness into the kingdom of his dear son, the kingdom of light.
Zvakatoitwa kare, we are there already. But my levels ndo ari kusiyana. Tiri panguva iyoyo unosangana nemiedzo inorwa nekufamba kwako. Parwendo rwokubva panze naMwari chibva uchienda kwanze naMwari chienda, pane hondo, pane mhepo dzepo dzinoziva kuti kana kukasaendwa ndo kwakaungana zvese Mwari zvaakavimbisa. Kana akasaenda anofa akadai. Maareas iwayo, maareas akaedzwa even Kristu kubhuku yaLuke chapter 4. Pamiedzo yake pane muedzo iwoyo unonzi chisumuka zvienda pamusoro petemberi uzvikande pasi kuti ndava kwakanzi iye wacho haangaregedze vatumwa vake vachisiya rutsoka rwako ruchirovera padombo. Kuzvikanda kwaJesu chainyanya kudiwa naSatani parutsoka ruri kunzi ndava akati achaprotecta rutsoka. Ende ndo zvaanoziva, ndo pati anoziva kuti iri dangerous pamuviri waJesu tsoka. Anoiziva kubva kubhuku yaGenesis. Ndika affecta kufamba kwake nelevel yake influence. Anoparidza agoita zvakati but zita rake harifambi. Zvikubatika mushe. Unoita ma-exploits, ugouraya shumba, ugouraya mapere, ugodima di. Hakuna mukadzi anoimba rwiyo ikoko. Kune mweya unoisa munhu mukona zvekuti unyanzvi hwese neushasha hwese hazvina anoona. Mazuva aya ndakaudza vamwe kuti tine vana vanotamba bhora kupfuura vana Zidhana, vanotamba risina mweya, masaga akaungana kunakura kudai so, anomhanya naro richirema. Zvamunoti makatarisa munoti nhaye vedu asi rakaita kunamira. Vachiridza mapito vachikuza, but Satani anomeka sure kuti pavanhu vese vari kuona hakuna anomusponza, vese varombo. Unouraya mapere, ugouraya shumba, asi kuna Goliath. Pakuda time yokumuva, anointing inokubvisa pawanga uri kuti tsoka ngaitange kufamba uchienda to the next level. Hatina Mwari anosakadzira vana vake panzvimbo imwe chete. Ngaisumuke. Mvura ndokubva yauya muno. Handitaura zvakawanda wanda ipapa ndifambe. Mvura ndokubva yauya muno. Imomo manje ndo mune nyaya. Ndava the moment tamuva tabva kunyika tauya kuna Mwari. Kuna Mwari kwacho unosiko realize that there are so many churches in this country. Unofanira kugona ku-identify your church where you belong. And then she writes and you are going to worship the God of that church. Aiwaka. Haugone kupinda church uguna mata Mwari wechechi yevamwe. Ndotozogonetseka nevamwe vanoenda pasi pemiti vagona mata vari ipapo uko ari kukumbira stand yekuvaka. Already Mwari wako aratidza kuti zvezvivakwa haazvigone. Ndinzwisisei? Patinobviswa munyika naMwari tofamba netsoka ndo first stage. Mweya mutsvene achitibata tinobva kunyika. Tauya kuna Jehovha tofanira kuve affiliated with certain denomination. But waikoko usati wapfugama unotanga wamboitawo an assignment, a research, kuongorora kuti mhando yaMwari uyu anopa zvipi, anonyima zvipi, anogona zvipi zvaasingagone ndezvipi. Zvobatika. Pamwe pacho unosara womuremedza iri dziri area dzaasingagone. Tsvagiridzo iyoyo manje inorwadza pakuti tikaenda kunyika, my parents they make sure kuti mwana asitabhadharirwa school fees.
They first of all visit that school, go and see how they are doing, what they are doing. Teachers aripo akadzidza zvakadii, chikoro chacho vane chima facilities avainawo, ground chakanaka sei, vanenge vachiite nguva dzekutamba, pane ma swimming pool here, pane chichi. Wozona mubereki akuti ndochida chikoro ichi. Time yekuassessa pachaenda mwana inodikanwa kuzvinhu zvenyama, but kereke haisi kubvumidzwa kuti iongororwe isati yapindwa. Handizive, maybe ndiri wrong, but ndiri kufunga kuti pfungwa yemubereki iri pakuziva kuti ndikasaziva zviri kuofwa nechikoro mwana wangu anoita dofo. Tiri kuda mhando yaMwari anogona zvinhu. God who can create and move mountains. Unomufundira pane varipo. In any company yaunopinda, unogona kuexamine zvinogonekwa necompany iyoyo pavanhu varimo. Unonzwika zvakanaka? Aikazve. Unobva waziva kuti aiwa zvatidaro kunyangwe nanzi ndariwana asi kana zvakadai ngazvimbodii. Tabva parutsoka apa, tafamba tauya kwaJehovha